Right, vazukuru kandoda kuti mundinzwisise nekuti izvi zvinogona kungoitika kwauriwo handiti kana kune chinhu chisinganetse muZimbabwe kana kune chinhu chinogona kungomuka chakaitika kwauri anytime kutrenda wazviwa muzukuru but kana uchinge watrendawo kana uchinge wangoita zvangonakidza vanhu nekuda kwesocial media zvikatanga kucirculate vazukuru usafunge kuti watova ecomedian wazviwa usafunge kuti watopinda ende nekuti uri kutaurwa patime yachona vamwe vese ava macomedian arimo ndiwo watovakunda kuva content creator kwakaoma zukuru kune kunongonzi kujuma kuti iwe usina kutozvitarisira zvongoerekana zvaitika kwozoti ana comic pastor ndiananiko vanopisa ana Niza Boom ana Matsanga ana vese ana Mhosva ava vanogara pasi vonatsonyora script handiti zvako hazvina script muzukuru wazviwa zvako zvinenge zvisina script saka kuramba uri mugame kwako kakunonetsa wazviwa so chiteerera vazukuru pane nyaya ndoda ndinge ndinokuzivisai plus nekukudzidzisai vazukuru handiti so chiteerera kana uri munyowani usati wasubscribe I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified nchitoti zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru saint pano panumber 1 YouTube channel penyu muna sekuru vanokupai tumahinti saizvozvani so nyaya yandauya nayo vazukuru chikomana chinonzi SnakeUnderGrass chiya chaikungozoerekanawo anga akabatwa kana kune zvake zvekunyepa kuti anga asina kubatwa anga akabatwa vazukuru handiti SnakeUnderGrass anenge akatobatwa kana neni pandakambosangana naye anga akatobatwa handiti SnakeUnderGrass sekuziva kwenyu kuti akatrenda netuma statement twake but kutaura chokwadi hazvangotrendawo zve1 week or 2 weeks ere dzine dzaazongoita 2 weeks asi zvinoratidza kuti zvoni angave nemanagement anga ane vanga vakumanager but nekuda kwekuti musoro wake unenge wakatiomei zviri kuratidza kuti zvoni management yatoona kuti hapana kwatiri kuenda nemukomana oenda is not a comedian so beta kungomusiya wakadaro handiti so mukomana akuchema nekuti management inenge yanga yakutomubhadharirawo rent nekumutengera chikafu but nekuti vamudhampa mukomana akuchema kuti zvoni nzara yabata handiti so vazukuru musade kurarama nemachances handiti kana wangotrenda chingogamuchira wakakutrenda ikakotinakirwa enjoy the moment while it last handiti onai kampana pane kampana kamwe kaikaifuti kakunzi Mpampaira chichi kakangotrenda kwe3 days zvava zvatovharana vanhu vakawanda vanotrenda vazukuru vashoma vanotozoramba vari mugame like ana Ndinyengewo sisi Ndinyengewo Lorraine Guyo vashoma vakadaro but vazhinji zvinongouya zvova zvadarika nekuti kucreata content chinhu chakaoma vazukuru so sati zvinhu zvawajuma wobva wada kutoita career yako chase your dreams handiti zvinhu zvekujuma unongoenjoya that moment ichiri kulasta then kana yadarika opfuurira mberi neupenyu hwako vazukuru mazviwa but kana une dream yekuti you want to be a comedian, you want to be a socialite, you have to work mazviwa vazukuru kana iri dream sezvataita izvi kuti isi takutopinda mu2 years tiri mugame we worked very hard ande takatoshanda zvekutoti pamwe pachona kutotanga unototanga nekutrenda unenge uchitosekwa sese ndamocheka mavidheos andakatanga pano paYouTube ndaitosekwa zvisingaite nevanhu nenowo futi ndichitoita zvisizvo ndichitobhaisa zvisingaita handiti but as time goes on experience ndo yazoita kuti tisvike papi patiriwo even if you go and ask vese vari kutrend vese vari muindustry reentertainment vanokuudza kuti zvoni aiwa it wasn't easy kuti vasvike pavari so by chance ukange warirawo chirega kufunga kuti zvoni ucharamba uchirira chingorira uchizoti any day tinomuka takukangano ende munobvunza sisi njuzu vakatomboita zvisingaite but avo zvine zvapachisina kana anowacheuka kana anotoziva kutoti vari ipizva ndezvo machance ndo zvandati ndiwezokuzisai kuti chikomana ichi the end and it's over for SnakeUnderGrass. Back to the streets, go and back munhu hasla the way yawaihasla nayo
ndoseka hakuna mose rugaro azukuru but ndikutaura zvo zviri genuine. So from uncle saying the only zim uncle fana ndichiti chi much love.